Kazwai muri Zimbabwe andinovimba tiri kukwana muri vatano kwese kwamuri kumativi mana enyika. Nhasi tiri kuda kukunzirai mutambo weJiti. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Asi ndoda kukuzivisai kuti Jiti matambirwo arinoitwa nzvimbo dzakasiyana siyana ndokutosiyanawo kwarinenge richiita. Nhasi tiri kukupakurirai tiri kumudzi. Utini stand? Mina ngiyahleka. Ngiyathokoza linjani muli eZimbabwe. Hayi phela namhla sesibuye lo munye umdlalo othiwa ngoweJiti. Mananga matete ndodya maruwa. No, mina ngithanda ekuthiwa mkhwenyana ngicela imali yami ngoba ngingafa. Ndijike ndiri mpenyu. Awutalethi imali yami ngingafa. Hayi ngithemba lizokholisa muli eZimbabwe. Igama lami nguThando, intombazane yako class. Ngingumancube phela lingakhohlwa. Unotanga wathi Kazwai shumba. Hayi kona kumanyira kutaura nezvetsoko. Hayi lingabosiethu sela abantu. Hayi lingabosiethu sela. Asika masango ane varidzi. Kunjalo shumba. Hayi ukadaro nemidzimu inonyemwerera. Muri Zimbabwe rekadzaiti kupei mutambo uri kutevera. Pamusoro imhuri yeZimbabwe newese vagari vekunyamapanda kumudzi kwachief Goronga. Iye zvino takukupai mutambo wedu unonzi Jiti kana kuti jezi. Kuno kuti toti jezi. Vamwe kumazezura unoti Jiti. Mutambo uyu unotambiwa kana pachinge paita mafaro kana kuti pane munhu kana kuti aitawo zvakanaka munhu achipembererwa chichi ndopa unotamba. Uyezve unotambwa zvekare kana paita rufu. Kazhinji zvezvo zvekuti kana tikatamba dzimwe nziyo tichibva pakutanga tozoona pakupedzisira kwakunoedza tochiisawo Jiti sekutsigira zvatinenge takatamba kumashure kwesewo. Uyezve Jiti inotambwa chero papi pane mafaro, panhamo, kumabona, pamapira, zvese tinotamba Jiti iyo. Saka tiri kuti muchaona zvatinenge tichiita kuno kumudzi ndo mitambo yedu yekunoku yechinyakare. Topota tichiti tikatamba zvezvi topota tichiisawo nechimutauro chedu chekupi chekunoku. Nziyo dzedu dzatikimba isusu tinoimba nemutauro wedu wekuno kunyamapanda kumudzi wakada kurerekera kuchiwesa. Asi tingori bhandi rimwe chete nemaundralweni kuchiwesa chizezuru tongotaura zvinenge zviripo kana kuti takuyamba pamhiri paMozambique apa. Saka inini ndinoitwa Onisimo Mutimba. Gurupu redu renzwana nai rakatanga kuwambwa 2000 ndogore rakatanga gurupu iri. Harina kudzikira, rakaramba richienderera mberi. Takafamba kwakawanda hatingakupedzi kuti takaenda kupi nekupi. Tozogweda zvekare tiri kuti isusu tikhalange mbochato chakuno. Izvezvi toda kutamba jezi. Tingabva mutambo uyu ka unidekedza chadi. Kuranga chokwadi unidekedza. Ungabviwa untoona wekha kuti apa kapa vari kudzipirwa vanhuwa. Hausi kuti ungabva ubva ita kusurukirwa kitenge pena wadifirika. Kana tichiti kufara tichitodzipirwa chadi. Kwete kufara kwakuti mbishana ba. Saka tinoti isusu motarisira nzwana nai ichitamba Jiti. Mutambo wemafaro hausi kuti tinotamba takasurura ayo. Kutamba zvekuti tinenge takasununguka. Tiri kuno kumudzi Goronga chief Goronga. Uyezve unotambirwa zvekare mhondoro zvekare. Hausi pana kwatinosiya. Tikatambira mhondoro dzedu dzekuno kumudzi kana kuti dzemunomu mumagoronga kana midzimu tinongotamba chero. Bwezi mudzimu pane umwe unenge uchifarira Jiti. Hausi mudzimu ega unofara zvemajekunji asi pane umwe unenge uchidawo Jiti. Saka nechingoita zvingoripo panguva yacho. Mutambo unongotambwa pese pese. Tatenda hedu. Are you a media student and looking for industrial attachment? If you have the following qualifications, then look no further. 1. The student should be able to speak Shona, English and Ndebele. 2. Video editing skills using Premiere Pro or any other editing software is a must. 3. Excellent camera skills. 4. Class 4 driver's license is an added advantage. Send your applications to drewmasmedia2@gmail.com before 30 of October. Remember, Drewmas Media taking you to an
ndinovimba mafadzwa zvikuru nemutambo watakupai, ndinovimba mafadzwa zvikuru nemutambo watakupai weJiti. Tiri kuno kumudzi Nyamapanda. Wazviona sei? Hayi mina mbona omama bechivilika vele vegidha kuti kusegazini. Apa ndakatoneta ndanga ndichitamba zvakaipa. Don't worry. Ngithemba abakithi liyakwazi ukuthi kule bum jive. Siyayazi siyayifuna. Sengwazese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.